Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi kana mopostawo nyaya yangu please vigaiwo chitupa changu. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: inini ndiri mudzimai akawanikwa ende ndine makore 30 ekuberekwa, zvekare ndine vana vangu vaviri, inini nemurume wangu tichigere tose, kunyange zvazvo pane zvimwe zvinhu zvakaitika kumashure uko. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: inini nemurume wangu takawanana apo patainge tichiri kuZimbabwe. Saka murume wangu uyu ainge aine vasikana vake vaviri, inini zvangu ndainge ndisingazvizivi panguva yacho iyoyo kuti murume wangu uyo ainge achiri mukomana wangu panguva yacho iyoyo, mushure mekunge andipfimba, ainge aine vasikana vake vaviri. Saka maziviro andakazozviita ndeyekuti kune vamwe mbuya vangu avo vainge vachiita zvechiprofita. Saka one day vakabva vati, iwewe ndikuda kuti ndinge ndichienda newe kugomo kuti tikwanise kuti tinge tichienda kunonamata. Saka takabva tazoenda kugomo kuya mukoma. Handizivi kuti takagara mazuva mangani tirimo mugomo muya tichitsanya nekunamata. Zuva rekuti taifanira kuti tinge tichizoburuka mugomo, ndo pandakabva ndazopiwa chiprofita ichocho chekuti mukomana uyo wandainge ndichidanana naye zveshuwa ndiye aifanira kuti ange achizova murume wangu. Asi dambudziko rainge riripo nderekuti pane umwe musikana uyo waainge achidanana naye. Saka musikana uyu ndiye aikwanisa kuzokonzeresa kuti inini nemukomana wangu tisazoramba tichidanana kusvika tazoroorana. Ndakabva ndazonzi pane umwe munamato uyo wandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa kuitira kuti iye mukomana wangu ange achizorambana neumwe musikana wake uyo waainge achidanana naye, kuitira kuti iye ange achizongodanana neni chete. Ende munamato uyo mukoma ndakabva ndanzi kunyange ndichida kuti mukomana wangu uyo ange achizongotarisa inini chete zvaikwanisa kuzoitika. Mukoma, mimwe minamato yacho yandakazoitiswa yanga yakaoma. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichitenga macandles 3, cooking oil nesalt. Zvekare ndakabva ndazopiwa dzimwe nhombo idzo dzandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa, asi zvose izvi mukoma ndakabva ndanzi ndinge ndichizozvishandisa zviri mundiro tema. Kana neni mukoma zvinhu izvi zvakandinetsa kuti kumasowe kunoshandiswa here maplates eblack, but gogo vangu vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichingotevedzera izvo zvandainge ndaudzwa. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotenga zvinhu zviya. Ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita remukomana wangu zvekare nezita remusikana uyo waainge achidanana naye pandiro iyoyo. Ndakanyora zvangu, but mazita acho haana kunyatsokubuda zvakanaka paplate ipapo. Mushure mekunge ndanyora ndokubva ndazoenda nezvinhu zviya kune muprofita uyo ainge andipa chiprofita. Saka iye akabva ati waifanira kuti unge uchiuya nemazai, but at that time mukoma mari ndainge ndisisina. Akabva azoti kwandiri, chienda unotora mazai muchirugu mehuku. Ndokubva ndazoenda ndikabva ndanotora mazai 3. Saka iye akabva azonditi ndaifanira kuti ndinge ndichiputsira mazai aya 3 awo andainge ndakabata mumaoko angu pamusoro pendiro iyo yacho yandainge ndanyora mazita emukomana wangu zvekare nezita remusikana uyo waainge achidanana naye. Ndapedza kuputsira mazai aya pamusoro pendiro, muprofita uya akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoputsira plate iya pasi ndichitaura zvose izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitika pamusoro pavo vari vaviri, nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki panguva yacho iyoyo mukoma. Ndainge ndichida kuti iye ange achizosiyana nemukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye, zvekarewo semunhu wekuti ainge achiri mwana mudiki. Ndakabva ndazowedza
ndakawedzera ndikati, sezvo iwewe wanga uchida kunditorera murume, ndikuda kuti unge uchizoshaya murume kweupenyu hwako hwose. Bati mukoma, mukadzi uyu nanhasi achiriko kumaraini kwedu uko, munhu wekuti anongoitiswa vana nemurume uyo waanenge achidanana naye panguva yacho iyoyo. Then mushure mekunge aitiswa vana kana kuti mwana obva azongodhampiwa. Ende nanhasi mukoma, ndinoona sekunge mhiko idzodzo dzandakaitiswa nemuprofita iyeye, apo paainge akandiudza chiprofita chekuti ainge akaona kuti mukomana wangu uyo aifanira kuti ange achizova murume wangu aiva neumwe musikana wake uyo waainge achidanana naye. Mukoma, zvadaro ndaputsa ndiro iya ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoshandisa makenduru iwawo awo andainge ndakanzi ndinge ndichitenga. Saka ndakanzi pose pandinenge ndichishandisa makenduru iwawo ndaibatidza kenduru riya usiku hwose kusvika iro razongodzima pacharo. Hanzi kudzima kunenge kuchiita kenduru iroro ndokudzima kwainge kuchizoita rudo urwo rwainge rwuri pakati pavo. Zvekare ndainge ndichishandisa mafuta aya nezvimwe izvo zvandainge ndanzi ndinge ndichitenga namadzibaba ivavo avo vainge vachindibatsira. Zvadaro mukoma, mukomana wangu iye akabva azorambana nemusikana wake uyo waainge achidanana naye. Then hapana kana kuzombotora nguva, inini ndakabva ndazobatira pamuviri. Mushure mekunge ndabatira pamuviri, ndakabva ndakasika ndikabva ndazotizira, nekuti ndainge ndisingadi kuti umwe musikana maybe wandainge ndisingazivi ange achizonditangira kunditizira. Ndainge ndisingadi kutorerwa mukomana wangu uyo wandainge ndichidisisa. Ndakati ndava kugara nemurume wangu, asi hatina kugara kwenguva refu. Iye akabva azouya kuno kuJoni. Murume wangu ndiye akatanga kuuya kuJoni ndokubva azombondisiya. Zvino ndakazoti mimba yangu yava kuma7 months. Murume ndo paakabva azonditumidzira mari achiti iye ainge achida kuti ndinge ndichizomuteverawo ndichiuyawo kuno kuJoni. Ende kubvawo zvandakazouyawo kuno kuJoni mukoma, hatina kuzokwanisa kuti tinge tichizodzokera kumusha, asi nguva zhinji zvedu zvatinoita ndezvekuti tinotumidzira zvinhu nematraki back kumba. Kunyange kutovaka, takatovakawo kamusha kedu katori bhobo. Saka ndakazoti ndasvika muno muJoni ndokubva ndazowana kuti iye murume wangu kunzvimbo kwacho kwaainge achigara kwainge kwakaita kumaplots. Kunyange zvake iye asingashandi mumaplots imomo, asi murungu wake uyo waanoshandira anogarawo kumaplots ikoko. Saka like pama weekend murungu wake ashandire kutown uko kune kambani yake kuma industry, asi anoshandira pamba pake kumaplots ikoko. Ndokusaka murungu akabva azoudza murume wangu kuti aifanira kuti ange achizotsvakawo imba kumaplots ikoko kudhuze nekunogara murungu wake. Saka murume wangu akabva azowana imba pane imwe nzvimbo iyo ine dzimwe dzimba dzakawandisisa. Handidi zvangu kuti ndinge ndichitaura marooms pamba ipapo because vamwe vanhu vanokwanisa kuzopaziva, asi pane marooms akawandisisa. Saka tigere ipapo mukoma, vanhukadzi munongovaziva. Zvinowo padhuze neipapo panzvimbo patinogara pane imwe truck stop iripo. Saka pa truck stop ipapo ndo patinowanzokubatisa zvinhu zvatinenge tichida kuti zvinge zvichizoenda kumusha. Iniwo mukoma, ndakabva ndazotanga kuwiriranawo nevamwe truck driver. Saka inini na truck driver ava takatanga tichangotaura nyaya idzo dzainge dzingoriwo very normal dzamara truck driver vaya vava kungoti kana ndikaisa mastatuses angu vaibva vazotanga kukomenta pamastatus angu vachindiudza kuti nice body ende wakabatana, hautombodeserve kuti unge uchigara mumaplots. Saka zvinhu izvi mukoma zvakangoramba zvichingondipinda mumwoyo. Dzamarawo ndava kuti kana vakangoisa status ndingangoti ndini wekutanga ndaivhura mastatuses avo. Dzimwe nguva vaingoti kana vakaisa status within 2 seconds kana ndikaivhura vobva vatoita screenshot vobva vatanga kutoseka kutoti saka zvinoreva kuti unongogara wakangotarisa status yangu. Takangoramba tichingowirirana kudaro.
dzamara umwe musi mukoma ndainge ndatoenda zvangu kunobatisa zvimwe zvinhu izvo zvandainge ndanzi ndinge ndichibatisa nemurume wangu. Panguva yacho iyoyo iye murume wangu ainge aenda kubasa, ende ichi ndo chainge chitori chijairire chekuti iye kunyange ari kubasa ndaikwanisa kutongoenda ndega ndobva ndanobatisa, angava ari magrocery kana kuti mamwe mabuilding materials awo atinenge tichida kuti ange achienda kuZimbabwe. Ndakati ndaenda kunobatisa zvinhu zvangu, baba vaya vakabva vati, tarirawo kuti chisaga chako chiri kurema sei, ndiri kukumbirawo kuti unge uchindibatsira kuti tinge tichikwidza pamusoro petrailer. Saka takati tichinobatsirana kudaro kuisa chisaga chiya pamusoro petrailer. Baba vaya ndakazongokaruka vandimbundira ndokubva vatanga kutondikisa paya. Mukoma ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichiramba kisi iyo yacho yavainge vachindipa, ende uyu murume uyu wandainge ndichikisa ndingangoti ndiye murume number 2 wandakakisa ever since zvandainge ndakapinda mumarriage. Saka experience iyoyo mukoma semunhu wekuti ndainge ndangojairawo kiss yemurume wangu yakabva yangondishamisa because it felt very different, ende kamwe kamunhuwiriro ako kainge kachibuda pana baba ava ameno kuti perfume yavainge vakazora musi iwowo yainge yakaita sei, because yakabva yaenda kuita kunondipinda panyama nhete chaiyo zvekuti baba ava ndakabva ndanzwa kuti panapa painge paita zimurume chairo. Baba vaya vakabva vandikisa, I don't know for how many minutes, but I resisted mukoma, ndikabva ndaramba ndikangoti next time. Saka ivo pavakazoenda, nyaya dzatainge tava kungotaura pafoni ndidzodzo dzekungoti pacho pandiri kudzoka ndiri kuda kukurakidza kuti inini ndimbori ani. Saka inini nababa ava pese apa tainge tava kushaya mukana wekuti tinge tichisangana pabonde nekuda kwekuti ivo baba ava vainge vava kutravela in a convoy. At that time it seemed as if vainge vachitransporta kopa, saka vaifamba nemasecurity. Zvino kuti tinge tichizowana mukana semukana uyo watainge takambowana musi uya watainge takambokisana, mukana wacho mukoma wainge wakusatombowanika zvamuchose. Zvino mukoma ndakati one day ndakatogara zvangu, ndainge ndakatovarahirwa ndichitoita nyaya neumwe mukadziwo uyo ainge achigara pamarooms ipapo patinogara. Saka mukadzi uya akangokaruka angoti kwandiri, naimi vasikana, ko zvandakazoita nababa vaya vetrack, ndokubva azotaura zita remurume uyo wandainge ndichifungidzira kuti ndiyewo munhu wandainge ndichazopindawo naye murudo, because rudo rwandainge ndichipiwa nemurume wangu rwainge rwava kutondibohwa. Mukoma ndakanzwa sekunge pane munhu ainge andibaya pamoyo nebanga mushure mekunge mukadzi uya atanga kundirondedzera zvose zvavainge vakaita nababa vaya. Mukoma ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira, and from that day ndingangoti ndo pandakabva ndazongotanga kungoita grudge naamai ivavo, ende ivo kuzosvika inini navo tichizorwa havana kana kutombogara vaziva kuti chacho chatainge tichimborwira chainge chimbori chii. Saka kanyaya kacho mukoma kainge kangori kadiki. So pamba apa pane tape 1. Saka nguva zhinji zvatinotoita ndezvekutoti tinotoita like queue tichichera mvura, especially kana ari maweekends, ende kana tichida kuwacha nguva zhinji tose tinenge tichida kungowacha at the same time. Saka mai ava semunhu wekuti ndainge ndakagara ndakavamaka nekuda kwekuti ivo vainge vakazonditorera chikomba changu kopakai. Ndakangotiwo one day ndamukira makuseniseni ndichidawo kutowacha sezvainge zvichiitawo vamwe vakadzi vanogarawo pamba ipapo pandinoloja inini nemurume wangu. Tainge takatoisa mabuckets edu muline. Saka mukadzi uyu wandainge ndiine grudge naye, iye asingazvizive kuti ndine grudge naye, akabva azongobuda mumba make. Paakabuda mumba make ainge akatobata bucket. Saka iye zvinhu izvi mukoma akazviitira mukutamba, akabva azojamba line ndokubva azobvisawo bucket rangu iro rainge ratoswedera padhuze
tap ndokubva atanga kutuchera zvake mvura. But zvose izvi mukoma ainge achizviita mukuseka, asi semunhuwo wekuti inini ndainge ndakatobitirirwa neshungu dzekuti ko munhu uyu akazonditorera chikomba changu kopakai, ndakabva ndazongosimuka ndichibva paya pandainge ndakagara zvangu ndichitowacha ndokubva ndazotanga kuchimutaka mukoma. Mukadzi uya ndakamuti mambama iyo kuti ange achirwidzana neni akabva atya. But mukoma, zvose izvi zvakaitika ndakaona kuti garaji racho zvino rainge ravapo pakati pangu nemukadzi uyu anenge angotangirwa chete aikwanisa kuzokuvadziwa. Ndo pandakabva ndazotaura nagogo vangu avo vainge vari kuZimbabwe ndikavaudza kuti ndaikumbira kuti vange vachizondiitira munamato, ende ndaida kuti vandiitire munamato wekuti iye ange achizorambana nemurume wake. Gogo vangu vaya vakabva vazombotora chinguva vachiti ivo vainge vachitsvaka munhu aikwanisa kuzondiitira munamato uyu, but vainge vakandiudza kuti ndichazodzoka kwauri, ende vakabva vazodzoka kwandiri. Saka munamato wavakazondiudza kuti ndinge ndichizoshandisa mukoma, vakandiudza kuti kwemazuva iwo anokwana kuita 7 ndaifanira kuti ndinge ndichigeza nemukaka, ende kana ndageza nemukaka ndaifanira kuti ndinge ndichizofamba ndichipfuura nepadhoo remukadzi uyu, asi ndisina kuzvipukuta netowel. Ndaifanira kungosiya mukaka iwowo uchioma uri wega pamuviri wangu, then ndobva ndazopfuura nepadhoo remukadzi iyeye. Mushure mekunge ndaita munamato uyu kwemazuva 7 ndaifanira kuzoenda musango ndobva ndazonoputsira mazai 2. Ndakabva ndanzi mushure mekunge ndaputsa mazai awa 2 ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunomukumbira ruregerero mukadzi uyu, asi kana ndichimukumbira ruregerero ndaifanira kumeka shuwa kuti ndinomukumbira ruregerero murume wake achizvinzwa, ende hanzi kana murume wake azvinzwa kuti ndini ndainge ndamukumbira ruregerero, hanzi izvo ndo zvinhu zvaizokonzeresa kuti imba yake inge ichizoparara, because murume wake aizotanga kumuona semunhu asinganzwisisi. Mukoma, ndakabva ndazoita 7 days ndaitaimira paya pekuti vanhu vanenge vasingandioni, ndobva ndageza nefresh milk each and every day. Mukoma, ndaitotenga chiultramil ndobva ndatozvigeza nefresh milk iya. Ndapedza kuzvigeza ndaisapukuta ndobva ndafamba zvangu ndichiita sekunge kune kwandiri kuda kuenda apa. Mukoma, ndainge ndichitoita minamato yangu 7 days dziya dzakati dzapera ndokubva ndazotora mazai angu 2. Mazai awa ndakangomatengawo pane chimwe chituckshop ndokubva ndatopfuurira ndichienda zvangu mune kamwe kasango ndokubva ndazoenda ndikanoputsira mazai aya. Mushure mekunge ndaputsira mazai aya 2 mukasango kaya ndakabva ndazodzoka. Saka pandakazokumbira mukadzi uyu ruregerero wainge utori musi weSunday, vanhu vazhinji vainge vasina kuenda kumabasa. Iye mukadzi uyu ainge akatogara pasaidi nemurume wake. Ndakangosvika paya pavainge vakagara ndikabva ndamuti ndinokumbirawo ruregerero pane zvose izvo zvandakakuitirai. Iye akabva angoti zvakanakai, ndokubva ndazodzokera zvangu mumba. Ndikangoti from that day Mukoma, vanhu ava 2 ndo pavakabva vazongototanga kutorovana chaiko, zvekuti mukadzi uyu akazotosvika pakuramwa ndokubva atosiya imba yake. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. I think kuti message yavo vainge vasina kuipedzisa, because apo pavakanyora kuti imba yake wacho havana kutomupedzisa. So ndabva ndati hai kwavari, hoping kuti vachapedzisa nyaya yavo, because inoita sekunge yagumira munzira. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi perfume iyo yainge yakasprayewa nadriver avo vetrack, hanzi munhuwi wacho wakaita kundipinda pakadzikadzika chaipo. Zvakangoma hazvo veduwe. Vana baba mazvinzwa, saka let us try to go out there tiende tichinotengawo perfume dzinonhuwirira. Zvakaoma hazvo veduwe. Kana kuinewo vanotengesa maperfume aiwa, especially kana ari maperfumes aya anoshandiswa nevanhurume anonhuwirira, please come to my inbox, then tobva tazomaketa maproducts enyu pano paplatform kuitirawo kuti tinge tichishandisawo maperfume anonhuwirira
iwawo seperfume iyo yainge yakanzi ndo yainge ichishandiswa natruck driver iyeye. Zvakangooma hazvo. Vedway, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.